changu zvakare kusangana nemi pane rimwe vhiki pane rimwe zuva tichingodzidzisana tichingokurukura zvamuri kunyora tiri kuzviona chaizvo tinoramba tichingokutendai asi tapinda muchikamu chedu chanhasi semazuva ese regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa iwaya masaisai ekuti tigone kukurukura tichibatana nevari kure kure vadiwa vatariri nevatereri nedandemutande zvinoendeka. Regai timboona kuti zvinoendeka sei. Nhasi tine nyaya inopisa-pisa, nyaya isingasakari, nyaya isingapere, nekuti nyaya yemunhu anonzi muenzi haiperi. Inoreva iwe, inoreva ine. Asi ndinozonzi muenzi kana ndaita sei? Unongonzi muenzi kana wabva kumba kwako, uchienda kumba kwehama, kumba kweshamwari, kumba kwevamwe vanhu, kumba kwemadzisawira, ndo panonzi muenzi. Kare hagara ari kare tinofambiranawo nenguva tichiona zvinenge zvichitora nzvimbo mukati menyika. Tiri kugara tichingotaura kuti nyika yese raakunge dunhu rimwe chete. The world is like a global village. Iye zvinezvi muchatozonzwa kana totaura neshamwari dzedu kuti vamwe vari kutibata vari kwakati, vamwe vari kwakati wakati, asi isusu tiri kuno kumusha kwedu kuZimbabwe. Nyaya iri pano ndeyekuti zvinogashirika here nhai kuita uenzi husina kurongeka mumukore uno, musenchuri ino, kungoti tuturu tuturu masvika nemabhegi enyu mari imi ndimi vaenzi maakutotsanangurira varidzi vemba kuti tambouya kwemwedzi tine basa ratiri kuita kuno, kana kuti tambouya kwevhiki, kana kuti pasina kana urongwa huriko. Asi tikadzokera kutsumo dzedu, saka manzwa ndichitanga nekuti kare hagara ari kare, tikadzokera kutsumo dzedu dzinonzi muenzi musamuzeze, muenzi haapedze dura, haapedze dura muenzi. Ramazuva anodura iri rakakora sei, rakakura sei, rakazara sei? Ichokwadi here, nekuti tsumo dzinobva kwatiri, tsumo dzinovandudzwa nesu, zvatinogadzira ndisi tinozvidzima zvakare. Hatidi kubva paunhu hwedu hutema. Tinoziva kuti kareko nguvawo yatanga tiri vadiki isusu, vabereki vedu vaitoti kana vachibika zvinhu zvekudya paitobikwa zvimwe zvinosara kuti ako pakasvika muenzi, ako kana pakasvika munhu anozonwei, apa pakadi kwaive nemidziyo iyi yainzi maflaski aiswa mvura aya. Vana mai vedu tinotoyeuka vachiisa mvura muflaski kuti garai makabhoila mvura makaisa muflaski, ko pakasvika muenzi angabva ashayawo kana kapeti. Izvozvo nemakore iwayo zvaifambika. Zvichiri kugoneka here kungoyerekana usina kusvika? Nyaya imwe yatakaona muongororo netsvakiridzo inokonzera kuti vanhu vasataure kuuya kwavo inyaya yekufungirana, nyaya yekuteta kuti tikavaudzayo munogadzirwa, munokuvadzwa. Handizive kuti mweya iwowo wokufungirana muushamwari, mweya wokufungirana muukama, mweya iwowo wokufungirana muubanzi unombobvepi? Kukana munhu wacho muchimuzeza zvekuti akaziva kuti muri kuuya pane zvaanogona kukanganisei, mabatikana nei? Maendereiko? Maenderei kumba kwake? Mazviitirei? Saka isusu turi kuti nekufambirana nenguva yamazuva ano, kana pasina chakubatai chatingati tikataura rurimi rwevatorwa emergency, kana pasina chakubatai chekuti tatongouya tasvikirwa nekurwara, tauya nekuti mwana anga akuvara, saka tatongoona kuti pano ndopatingawane rubatsiro, aiwaka zvakanaka kutaurira vanhu kwauri kushanyira kuti tichasvika kwemazuva akati, chikonzero chedu chekuuya ndezvakati, nekuti ivo vanowanawo magadziriro. Mufunge upenyu hwatiri kurarama, kungave kuno kumusha, kungave kumhiri kwemakunga, kungave kupi, zvinoda kurongwa nekuti mari wamuenzi. Mari ndiye atove muenzi mukuru asingabatike. Saka unenge uchidawo kuti kana muenzi auya mumupembererawo, mumufarirawo, mumuitirawo madanha enyu, nekuti haazonzwisisa sekunzwisisa kwamunoita. Kare vaingogara nezvinhu zvavo, kapaive nehuku dzaimhanya muchivanzi, tumbudzi, vamwe mombe, zvekuti vaingoti vaenzi vakati pfacha vachipinda kudai so maingonzi tandanisai jongwe iro rakutouraiwa vaenzi vasvika. Zvino mazuva ano machongwe edu taakutoita ekutenga. Mutotanga mamboenda kusupermarket, mutotanga maenda kuchitoro kunotenga. Saka munenge muchida kakugadzirira. Kare vanhu vakawanda vaigara vaine zvavakabata. Mukurima imomo mune mari,
mukurima imomo mune kudla, mukurima imomo mune zvinhu zvinenge zvakachengetwa zvigere imomo. Vanhu vedu kunyange kwanga kusina zvinhu midziyo inenge mafriji, vaiziva kufusha. Madomasi aifushwa, miriwo yaifushwa, nyama yaifushwa. Saka havaibva vashaya sezvaakuitika mazuva ano. Handisi kuti mazuva ano munhu wese anoshaya, kune vamwe vanongowana apo neapo, asi zvakanaka kuzivisa, kufambiranawo nenguva. Nokuti vanhu vamwe vakushanda, unosvika pasina vanhu muchinzwa kuti vane mazuva vasipo. Regai ndimbotora dzimwe shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu tinzwe kuti vari kuti kudini. Panapa tina Maria Turikai. Munofara here Mai Chisamba? Watching you from Cape Town. Mauya nenyaya yakanaka. Tinotenda Maria, tinotenda. Vana vedu vari kumabasa ikokoko. Pana Prestige Divine. Tete marara sei? Ndarara zvakanaka. Pana Cecilia Chamnorwa. Makadiya Mai Chisamba. Wow, ndabatawo live. Ndafara kani. Ndinofarawo kana tichitandadzana newe. Tina Tanya Manana. Makadii mama? Ndinofara zvikuru. Tina Wendy Tapera. Makadii mama? Ndinofara vanangu kana makadiiwo zvenyu imimi. Tina Notando Nsingo Simba. Makadii amai? We love you so much. Tinotenda nokudzidziswa. Neni ndinotenda kana muchibvuma kudzidziswa. Natsai Mundwa. Makadii amai vedu? Ndinofara vana vangu kana makadiiwo. Ticharamba tichingotora shamwari dzedu dzatinenge tichitandadzana nadzo. Nyaya yehuyenzi, vamwe vanhu vakuramba hama neshamwari pamusoro pekukara. Kukara chaiko, akafunga kuti zvino vakauya, ini ndatenga mazai angu matanhatu aya, tikazotora kachingwa chedu katanga tatenga aka, tikazodai zvinofamba zvakadai. Saka isusu kuti tirerutsirane ndima iyoyi patinokwanisa zvakanaka kuridza nhare tichapfura neko kana kutumira mameseji. Mazuva ano tine zvikuva zvakasiyana siyana kana kuti maplatforms akasiyana siyana. Tine maWhatsApp, tine maFacebook, tinongogona kukanda meseji yekuzivisa kuuya kwedu. Kana vamuri kushanyira vachinge varipo, regai vapindure. Musangotaura chete kuti tiri kusvika komangwana masikati nenguva dza2. Aiwaka, regai vakuudzei kuti panguva idzodzo vakagadzirira here huyenzi, varipo here. Kana kuti dzimwe nguva munosvika paine vamwe vaenzi, dzimba hadzina kunyanyowanda ka, dzimwe nguva vanhu havana makamuri akawanda, imimi masvika pada pane hama dzemukadzi vanga vatopiwa kudhara makamuri, mabedrooms ekurara, kuti gogo muri kurara umo, amai muri kurara umo, vakazivisa. Imi masvika ndimi hama dzemurume, mochinzi manje hamungarari umu mune vanhu, hamungarari umu mune vanhu, takukuwaridzirai mulaunji, musitting room. Muromo munopfe. Hama dzake ndo dzaanga apa mabedroom, isi takarara mukitchen, isi takarara pakati. Nekuti tinenge tisina kuronga, ngatibvume kudzidzisana zvakanaka. Kana tadzidzisana zvakanaka, inge tinomboita kana mimwe mitambo yekunzi first come first served. Ko munozodirei kuti kana imimi masvika paine vamwe vaenzi, imi ndimi mopiwa ushe? Muenzi chete nai. Kana tiri vaenzi tese tine zita rimwe chete rekuti tiri vaenzi. Asi iwe unenge washanyirwa unoedza kubata vaenzi vako zvakanakawo, zvakaenzana, kusiri kuti muozofunga kuti vamwe vaidya nenyama, isi tichidya nemuriwo, vamwe vaidya muriwo, isi tichidya nechakati. Aiwa, munhu anoedza kuita zvaanokwanisa. Tikafamba tataura, munhu anogona kuita madanha ake. Mari yamazuva ano yakurongwa yatinoti yebudget. Yakutorongwa kuti kana vanhu vachinge vaita vanoti ichi chikamu ndechekuti kana tasangana nematambudziko, ichi chikamu ndechekudla, ichi chikamu ndechemafaro, ichi chikamu. Saka mari yehuyenzi inotori nechikamu chayo chinorongwa. Kana pasina hapana. Kana manzwa varidzi vati svondo rino hatipo, kana kuti mwedzi uno wamama taura kuti munoda kuuya, chizouyai mwedzi unotevera, chiregai kutsamwa kuti handiendeko kumba kwake. Ndakamutaurira kuti ndoda kuuya kupera kwemwedzi, akati aiwa musauyi, saka handiendi futi. Musaite chiramwa, musaite chinya chegurwe rinoti kana ratsamwa rinodimbura makumbo, kana raakuzoda kufamba risisina makumbo rinenge raremara. Huyenzi hwakanaka. Ko isusu tichiri kufambidzana here? Kufambidzana kuchiriko here? Zimhuri redu riya rataiti pachirungu extended family richiriko here?
rikuti kana kuti utsanangure munenge makutonzwa kuti ambuya vake ava ndo vakaroorwa nababa mukuru wangana tikazodai asi munongori ukama humwe chete kana kuti mutupo wavo ava tese tinoyera tembo tiri vana manjenjenje sana Mai Chisamba kudai ganda revasikana asi tiri pamwe chete tichiri kuzvigona here izvozvo zvinofanira kuti tidzoke isusu sevanhu vatema hatirase ukama hatirase ushamwari hatirase usawira asi tiri kuti mukufambirana kwenguva yanhasi ngatizvirongei ngatiregei kungosvika senyoka munoziva nyoka hainyore tsamba kana ichisvika pamba penyu munongoona chiva chapo nyamafingu yapo saka imi hamusi nyamafingu hamusi chiva regai timbonzwa dzimwe shamwari dzatiri kutandadzana nazo zvakare pano ndina Edna Kaleg makadii mama ndinofara chaizvo ndina Talent munapo makadii amai ndina Loka Fani makadii Mai Chisamba ndinofara makadii kuvanangu Wellington T Maredza you always inspire munotikurudzira kwazvo ndinozvitenda mwanangu kurudzirikai kana muchigona Fikile Silombe Gumete happy Friday family namama all the way from Cape Town more love tinokutendai vana vedu vari kuCape Town nevari kune nyika dzese dzakatipoteredza Anastasia Mpasi hi mama first time to watch you thank you so much inini ndinozvikudza ndinozvitendawo chaizvo kana muri kutandadzana nesu nguva dzatinenge tiri pano pachivhitivhiti pano pamasaisai tiri kutaura nyaya yevaenzi dzimwe nguva vamwe vanohwanda vaenzi vasina nzara munonyima wakaguta dzimwe nguva munhu abva kumusha ngatimboti pamwe sevana vedu vari kuCape Town pamwe ndangopoterawo Cape Town ndongofunga kuti pane mwana wangu wokuZimbabwe apa regai ndipfure ndichimuona pamwe makutoti vauya sei vasina kutaura pamwe ndazongokuona kuti ndiye mwana wangu kaiwa ndaimbotaura naye saka ngatizviyerei tizviise paskero kune vamwe vasiri kuuya kuzodya kune vamwe vaenzi vasingauye kuzorara kune vamwe vaenzi vanouya kuzongotibvunza kuti tinofara here kune vamwe vaenzi vanouya kuzobvunza kuti vana zvavanga vachirwara vakunzwa sei kune vamwe vaenzi vanouya kuzotikurudzira kuti mazuva ano mambenge makaneta nenyaya dzemabasa asiri kufamba aya mazuva ano manga muchitambudzika nezvirisiri kuita izvi saka uenzi hwedu ngatiregei kungofunga kuti munhu wese atishanyira ane chaanoda kutora patiri kune vamwe vari kutouya kuzotipa saka tiri kuti ngatizvikurukurei regai nimbotora zvakare dzimwe shamwari dziri kutandadzana nesu Martha Mahleza hi mama hi Martha Nancy Chizawari chokwadi ichocho amai tiri kubatsirika nechirongwa chenyu ndinozvitenda kana muri kubatsirika vanangu wendi tapera chokwadi tinotenda Shali Mashakwe Shiri makadii mama Mai Chisamba watching you from South Africa tinokutendai kwakadii kuSouth Africa tinokushuvirai runako rwoupenyu nezvese zvinoitika Sharai Chinaka makadii mama thank you for these good talk shows we really need them ichokwadi vanhu ngavatizivei kana vachiuya zvinoita kuti ndinyatsogadzirira zvakanaka hazvidi kuti munhu angoroyerekana asvika ndomhanya kunokwereta madomasi vakatarisa here asi vachinge vandiudza ndinofanira kukwereta ndogadzirira pazvakakodzera ari kutaura chaizvo nekuti zvinonyadzisaka kuti uti tokupai chii munonwa chii vanhu votaura zvaunonwa ona hapana chimwe zvakare chatinoda kuti tidzidzisane pauenzi tambotaura kuti kune vamwe vaenzi vasingatarisire kudya vasingatarisire kurara vasingatarisire kupiwa isi tiri kuti haikonai kusikiza haikonai kunyepa kuti aiwa tanga taakutobika mungaende nenzara here zvino vakagara moita sei mozodini musasikize kana muchiona kuti hamuna chamuinacho tine matauriro atinoita mutsika dzedu nemagariro kuti maakuenda nenzara yenyuka masvika masango ari matema azvimbonyadzisa maakuenda makadaro aiwa tanga tisina kugadzira tanga tisina kana urongwa hazvinyadzise zvinotonyadzisa ndezvekunyepa izvozvo kuti aiwa mwana iyo bhoirisai ketiroko iwe tombiwe
isaketerewe. Ko mazodi kusumuka kunoona kuti ketero yaiswa iri pamoto amai. Ivo vana vanenge vakutoziva kuti ndo manyepera anoita amai, ndo manyepera anoita baba. Hatidi kudzidzisa vana vedu kunyepa. Kana tichishanya, ngativei tine zvikonzero. Nekuti kana tine zvikonzero vatashanyira vai vanorerukirwa kuti nyaya yamafambira tainzwa yakadai. Aiwa, regai tikupei pekurara. Matoziva kuti nyaya yamanga mamafambira yataurwa. Kwete kuti kana mauya imimi muine nyaya yamafambira munogara vhiki hamutauri chinhu. Mungoita kunge mangouyawo vhiki yechipiri hamutauri chinhu. Vanhu ava vakutonetsa kutoti yowe, kwakanaka iri, vakafamba zvakanaka. Ndo pamune makuzotaura kuti pai pandakauya kandichibva kumusha paite zvakati. Ngatibudei pachena, ngatiregei kuvanzirana. Kana masvika mumusha memunhu, remekedzanai. Pane zvimwe zvakare zviri kuitika. Dzimwe shamwari dzedu dziri kukurukura nesu. Regai ndimbodziona zvakare. Panapa tina Netsai Chipo Matondo. Maswera sei mama? Ndaswera hangu kana maswerawo. Pana Shailin Dzamara. Hai mama makadii. Aiwa ndinofara mwanangu. Pana Privilege Mawakeni. Hi mam. Hi Privilege. Pana Natasha Alia Murumbi. Chokwadi. Pana Privilege ari kuti tiri kudzidza zvechokwadi. Tinoramba tichingodzidzisana. Munoziva kudzidzisana tinoita semakomano pana namhure mute. Ininiwo ndinodzidzawo kubva kwamuri, imimiwo muchidzidzawo kubva kwandiri. Saka isusu tiri kuti vaenzi musafunge kuti kana maita vaenzi makungonopakwa kudya. Mazuva ano nenguva iriko mazuva ano, kana mufamba takuraiwo zvinhu zvinoita kuti munhu uye wamashanyira arirukirwe neupenyu. Mukatakura ukagumbeze kenyu, vamwe vanobva vatakurawo netumashitsi twavo, vamwe vanobva vatakurawo netumatoiletries twavo, katoothbrush kavo, katoothpaste kavo, kasipo kavo. Zvinorerukira munhu wamashanyira uye. Asi kana musina hamuna, kana pasina hapana. Kwete kuti mamuka kuseni munhu yari kumhanya mauya musina kutaura, makubvunza kuti naye mungaitawo toothpaste, mungaitawo imwe toothbrush yamusati mavhura, kana kuti yamusingade. Aiwa, tinogonawo kutakura zvinhu. Kana waenda kunoshanya, tambirwawo, tigashire, inga tinawo mutauro iwowo. Kana mange mine chibhasikiti chenyu chamauya, mavaigirawo pamwe mauya nenyama, mauya nesipo, mauya nezvekudya izvi. Asi kana matakura zvekudya, maenda kwamashanya, ngatimboti vanhu vacho vabika nemuriwo, aikona yaika kuzopopota kuti yokwe, mufunge ndakatakura 3 kg yenyama kaini ndichienda kunomashanyira, asi ndakadzokeramo ndichingopiwa muriwo. Kana taendesa zvinhu hazvisisiri zvedu, tinenge tichingoda kuti vawane kurerukirwa. Zviri kwavari inenge yasarudzo yavo yekuti vachazvibika tichiripo here kana kuti vachazvibika. Hero jira kufuka kana kuwaridza, imi munozviona sei? Ndoziva kuti hii nyaya yatinogona kukurukura kana kuti it's debatable. Kuti aiwa aka kana ndauya nezvinhu ngavachibikawo ndiripoka kana izvi. Kana maunzirwa zvinhu, munhu ari kuti regai kuremerwa nesu. Kana paine zvekunwa, torai imomo. Kana paine zvekubika, torai imomo. Tinoziva kuti ndozva. Saka mazuva ano tiri kuti iende ikuku tichidzoka, tinoenda tichidzoka. Saka kana ndakupaiwo zvinhu, ngazvishande tichibatsirana. Zvamuinazvo hazvina kushoreka, hapana zvakashoreka. Asi ngatikoshesei ukama. Ngatirege kungoita uyenzi hunozezwa uye ndewekuti kana wati gogogoya apa, vanhu vakutoziva kuti kune nyaya yei nai. Auya Susan ari panze apa, pane nyaya yei. Haikona kuzikanwa kuti kana wafamba uri kuda kunotaura zvenyaya. Haikona kuzikanwa kuti kana wafona uri kuda kukumbira. Haikona kuzikanwa kuti kana wadaichi wauya nemakuhwa. Chimbozikanwa kuti wauya nerudo. Unosiya wapa vanhu mufaro here? Kana wasvika, uyenzi hwako hunoita here kuti vanga vachirwara vasimbe, vanga vakasuwa vafare, vanga vasisina tariro vawane tariro? Ndiwo uyenzi hwatiri kutaura pano, kuti zvese zvakaringana zvinonaka. Saka ndo nyaya yatanga tiinayo. Regai ndimbotarisa kuti tine vamwe here vauya zvakare kuti tigone kutaudzana navo. Ehe, pana Netsai Chipo Matondo ari kuti uye vaenzi havabvunzwe kuti tokubikirai chii kunyima ikoko.
pogoita Aqueline Alima Moya, always love to hear, always love to learn zvedu isu. Aiwa vaenzi havabvunzwi munobika sekugona kwenyu. Zvakare vaenzi mutsika dzedu nemagariro vamwe vanoti hatibvunze kuti muri kuenda rini, asi mukufambirana nenguva zvinongoenda kuti mabvunza sei, nekuti pada mandishanyira ndanga ndine rwendo mumashure memazuva 2 hapana chakamboipa chekuti tibvunzane kuti muri pano kusvika rini, nekuti inini musi wechipiri chitatu aiwa ndiri kusumuka nebasa. Asi kana muchigona zvenyu kusara munogona zvenyu kusara kana zviri izvo. Aiwa munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringazuva chiya chinototana nesu, chinomhanyisana nesu zvakare, nokuti hachitani kukwata nekutsuka. Iye zvino chiringazuva chiye chabva chatsuka chikakwata, asi hatigoni kupedzaka tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai ekuti tibatane tiri kwakapoteredza nyika ikoko. Imi rambai muchingorangarira vadiwa vatariri nevateereri kuti nedandemutande zvinoendeka. Hezvo zvaendeka ka. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva iyoyi pane chimwe chikamu.